Zanu-PF start to blame advocate Nelson Chamisa after spotted him at EU day celebration. Good day Zimbabwe, kusangana kwa tuno ita pana pachano yenyu pa Booster TV pano kuigira ma update and news zinenge dzichitika munyika yedu ya Zimbabwe. Tichungo kurudzira na kana uri mutswa, kindly subscribe and also turn the notification bell so that when we post any video you'll be the first one to see our video. So today tawuya zvakare nenyaya yava advocate Nelson Chamisa. Ava advocate Nelson Chamisa wakaenda ku European Union day celebration yaiitwa muHarare, yakaitwa musi wa 9 May 2024. Apo paitwa Night of Wonders nava Passion Java. So va advocate Nelson Chamisa wakaenda ku EU day celebration uko kwa wakaungana vachisangana nevanhu vakasiyana siyana ikoko. Ndiyo imwe mfananidzo yamuri kuona iripo pa screen. Zvakarezvo Harare Mayor Jacob Mafume vanga variko ikoko kwakaenda va advocate Nelson Chamisa. So va advocate Nelson Chamisa vaatenda EU day celebration. Ivan weZanu-PF wataura zvakasiyana siyana pamusoro pava advocate Nelson Chamisa, vachiti va advocate Nelson Chamisa va deserve kutungamira macitizen emunyika yeZimbabwe. Cause sei iwo vakatadza kuenda kumurambinda independence event yaitwa musi wa 18 April 2024 vachizoenda kuEU day celebration. So tisingapedze nguva, tinongoti onai post iyo yanyorwa naDerek Goto, uyo one ari kurakidza kuti mashoko ainyora ndeeZanu-PF muri yeZimbabwe. Uyo anyora kutwitter page rake achiti one major reason why Mr. Chamisa's chance to lead Zimbabwe are slim lies in his decision to attend the EU day celebration held yesterday in Harare rather than the Murambinda Independence Day event on April 18. This choice is incongruent with the patriotic celebration that are centrally to our nation's unity. Moreover, it demonstrates a lack of respect for Zimbabwean's independence and the sacrifice made by our people. Such action are ill suited for some aspiring to be a national leader, underscoring a disconnect from the culture and the historical value of Zimbabwe. So ndo mashoko anyorwa naDerek Goto achitaura pamusoro pavadvoke Nelson Chamisa, achiti vadvoke Nelson Chamisa sei vasina kuenda kuindependence vachizoenda kumusangano uyu waitwa weEU, uyo weEuropean Union Day celebration muZimbabwe wakaitirwa muHarare. So pakauya zvakare mumwewo uyo anonzi Tendai Gacha, uyo mumwe wevamwe akanyora zvakare achicriticize vadvoke Nelson Chamisa kuenda kwakaita kuEU. Zvakare akanyora achiti Nelson Chamisa, a former leader of the CCC, have attended the EU day celebration yesterday, but he was notably absent from Murambinda on April 18. This absence speaks volumes about his true patriotism and loyalties. Nelson Chamisa appearing in the interest of the Western than the representing the needs and the concerns of Zimbabweans people by attending the EU day a celebration while neglecting other national events. Chamisa is sending a clear message to the people of Zimbabwe. He is more interested in curling favor with the Western than advancing the interest of his own country. His absence from Raminda, a rural district in Manicaland province, further highlights his disconnection from the everyday strategy of Zimbabweans outside of their urban centers. Well, Nelson Chamisa's attendance at EU day might be seems as a gesture of diplomacy or international cooperation. His neglect of national events raises serious questions about his commitment to the people of Zimbabwe. As a political leader, he should be striving to unite the country, not create division by ignoring important events than holding meaningful large a segment of the population. So muZimbabwe ndo mashoko anyorwa neanonzi Tendai Gacha, uyo watiri kufunga kuti ndiye wemumwe weZanu-PF muZimbabwe anyora mashoko achudza vadvoke Nelson Chamisa. So vanhu vanga vakureplya vachiti you want him to attend that rally muZimbabwe. So vanhu vakawanda vari kutaura kuti
maida kuti vadvoke Nelson Chamisa vaatende rally ye Zanu-PF yamaiita here votadza kuenda kuma meeting avanoda. So vamwe vakakunyoro zvakasiyana siyana pamusoro pava advoke Nelson Chamisa vamwe vakati but now was ED present at that EU Day celebration? If not, why did he go? Anza hauna kuuya kumuchato wanhingi eheka sekuti handina basa naye. Ko ndotsvagei kwari shamwari kuti zvidi? Chamisa is independent and opposition, so let him do the opposite always. So mure Zimbabwe vanhu vakutaura kuti aiwa vadvoke Nelson Chamisa vakazvimirira regai vaite zvavanoda. Hazvi zvakangofanana nekuti hauna kuuya kumuchato wanhingi, nokosina basa naye munhu iyeye kwaukuyena. So vanhu vari kureply vachiti vadvoke Nelson Chamisa kusaatenda kwakaita rally yemurambinda inhau yekuti vakakaona kuti rally zvinhu zvese zviri kuitwa neZanu-PF mamwe manational event akutenwa as a rally yeZanu-PF. So vakati handina need yekuatenda rally yeZanu-PF ndichiridzirwa masongo emusangano weZanu-PF istaita national TGT national event. So mure Zimbabwe vanhu veZanu-PF vorezo maquestion avo vachitaura pamusoro pavadvoke Nelson Chamisa vaatenda EU Day celebration mure Zimbabwe yaitwa muHarare. Kukakaenda vanhu vakasiyana siyana, Harare meya anga ariko zvakare akaenda nobata nevamwe vachicelebrata European Union Day mure Zimbabwe yavaicelebrata ikoko. Chiti vadvoke Nelson Chamisa vanga variko, ndivo mifananidzo yandakuisira pascreen yevadvoke Nelson Chamisa vachitorwa nemacitizen emunyika yeZimbabwe nevatsigiri vanovatsigira vadvoke Nelson Chamisa. Chiti ndodzi dzimwe news dzandakuigirai. Chita mune munovaono sei vanhu vezano vari kukomenda vachitaura pamusoro pavadvocate Nelson Chamisa. Nchiti ndo dzedzimwe news dzatakuigirai. Hit the subscribe, like, comment and also share. Vadiwa Tare Republic TV. I thank you for watching.